In a recent public declaration, former ZANU-PF heavyweight engineer Walter Mzembe has sharply criticized ED Mnangagwa for his attempt to gain personal prestige by associating himself with the historic title of Munumutapa. Sarabina mashoko atinoona kuti aiwa that event iri kumusi wa15 yatoona kuti aiwa mutungamiri wenyika anonokomemorata kunzi aiwa ndiye Munumutapa, the conqueror of the nations. Aiwa panapa acriticize vanodubva subscribe or like or turn on the bell icon. Tipina unomwe kwamuchinzi Mnangagwa is slated to attend the Munumutapa celebrations in the Great Zimbabwe ruins this Sunday, an event intended to honor the legacy of the ancient Zimbabwean rulers. Mzembe remarks comes as a pointed rebuke to Mnangagwa's apparent efforts to align himself with the revered title. In his critique, Mzembe questioned Mnangagwa's claims to the title, asking rhetorically, Munumutapa wange ari muera shumba here ko kungoti murambwi day, which translate to, was the Munumutapa the shumba totem by any chance, or should it just be Murambwi day? Munumutapa title historically refers to the leader of the Great Zimbabwean Empire, known for their significant culture and political influence. Ndomashoko aribudiswa panapa naMzembe achiti aiwa vakomana muchada kurova imbwa mavega mupinu, chingopindai zvenyu mungotaura chokwadi kuti aiwa munodii zvenyu kungoti Murambwi day, nokuda kwokuti aiwa vana Munumutapa avavo vakanga vasiri vaira shumba. Panapa varinguya vachingovanda vachingoti aiwa toda kunokomemorata maancient rulers, but imimi munoda kuita maways econcentrate power marituals enyu, chingobudai pachena musada kuvanda-vanda kana kuda kuita maevents enyu aiwa muchiita eziva vanhu havasi kuziva zvamunoda kuita. Mashoko anobva kuna Walter Mzembe awa achinyatso kufaya achinyatso kutsoma mutungamiri wenyika. Pinda comment section medu muzive mafungiro enyu. Musavano subscribe or like and turn on the bell icon.